kuti muri ngoda ndiko kusanga tichibika zvamunhu. Naiba mnini zvinoitawo here zvandoitwa nemwana wepa next door. Kanga ndiudzoti ndokuda inini kundipfimba inini zera rangu rino iri. Asi makuna kuneraya naiba mnini. Ndofunga kumushokuka ndinotodzwa kunzi panafa chete nokuti miyedzo iyi. Kuzvine basa rei kula vhine zera ezive muchingowirirana chete unogona kuti muda zvikatofamba. Nemazuva ano iri kwachine hunhu ya zvaakuita manje ndezvekudai sedosa muri kuona kana tudiki tusikana turi kumhanyira kumadhara. Hanzi vanhu vechikuru vanonge vakunakira kuda kufa. Shuga yaungana pasi manje. Zvino inini zera rangu rino naiba mnini siyai ndichembere zvakanaka nandichifa ndofa zvakanaka. Asi ka ndo language yakushandiswa nevana tovaita sei vakuti hanzi idzo chembere ndo dzinoita. Tikuzviona kwakawanda izvo. Shuga yaungana pasi yakuda kubvundurwa pasi pa. Asi ndo makuna bamni siyai ndife zvakanaka ndandachembera mushe. Ndo nyaya dzacho. Hayi mazere edu ndo akutonetsa ka. Ndo nyaya tisvitsa pana pafuti iyoyi. Kanenge atoke chi5. Nyaya makataura tete kuti hanzi Yesu abate foni mukadzi yatanga nyaya iyi. Foni handisibate. Ari muri kuzviona manje. Asi nyaya yekunetsa manje ndo nyaya yefoni iyoyo futi yamakati ndisabate ini. Bati foni nguri. Bati nguri. Katanga kusekerera kaisa foni muyembe kudai. Saka nokuda ndicheme. Tete mamwe afuna kudairwa mutoilet unganunu nemunhu. Bati kamanya mutoilet. Mubvunze itaura nemunhu wenyu. Maini shuwa munoda kundinyadzisere ndinyaya yefoni yatikataura ikapfura kare. Tete saka ini ndoramidza kudaira foni pandodira. Munhu anodairira foni paada. Nyangwe ndakada kudairira mumuti ndini, ndakada kudairira mutoilet ndini. Noti foni yangu. Kurai. Foni yacho imborineiko yamune muchirimba murumeyo. Hana kana zvainazvo itete. But neitovaraidzwawo zvaunishi. Kondonyimirwei. Kana sina zvainazvo. Iwo da kupiwa foni zvinoita kuti ufemerewo. Unofemeswa nefoni yangu. Unozviona manje. Iwe ndezvo. Bati munhu asekerera akaisa foni mubhra. Uzvo. Tete. Pamwe pacho ka ndinge ndichitovaridzwa nefoni. Because nezvinoti mufoni muka nezviri kusekesa pane uyu. Hapana kana chinovaraidza paari uyu. Bedroom macho hapana. Hakuna kana matochi kumaini. Muri kuzviona manje. Samuri kureva here kuti mimi mukaka waanogara nawo every day ndo munonakidza nokuti ndo maanenge akaisa foni achisekerera akataisa mukaka waanogara nawo waanogeza nawo uzvo. Iyo maini yacho iri kutaurwa naye tete zvinhu ndisaende kure. Maini matochi anobatira sei kana achiita unhu hwake hwaanoita wewe. Vandakakuudzai huya. Maini yakanaka iyi. Hazviroda ibake matochi asi anobaka sei nenyaya yenoise. Takadzingwa dzimba hobho pamusaka pemunhu uyu. Handakumbokuudza here mimi. Handakutaurirai kuti munhu pese patinenge takarara so noise yaanoita ndosati zvosvika pakusiyana nazvo unongoti rega ndingorara ndakatarisa kusaidhu. Noise yacho adaizo asunga ajambira anobata poto yemwana asi abata poto chaiyo yekubikira anomhanya abata bhaketi remvura yekunwa anobata ndozvara mwana akaita sei ndiudziwo ndo pakumviromviro dzekuzvara masasikama nekuti makuti takugadzira mwana tatoita mwana panapa munotambirawo mwana wemusoro wompo kuzvara zisasika muzungairo ndo panovhera mhanza dzevana ipapo anotadza nei kujamba ndo zvinoratidza kuti zviri kuita. Iwe nyarara nyaya dzina zira newedzi. Indatoita romwe kuya panapa atore vanhu vake mavhotsi akarutowanda anomboona vari seti romwe. Ndinenge ndida kuti ndiite sei naye tete. Shuga yacho inenge yaita kuwanda. Saka pamwe pacho nditoti regai ndimbopota ndichimbojambirawo. Anmuzviona. Kokana shuga yawanda ngatitauriraneka. Kwete kuti kwake zvoita shuga kwangu zvoita sauti. Tete kunge munhu achandidzura. Ajambirawo. Ababa aendawo. Chirudzi ichocho. Zvakutora zvacho ka. Yo wenda urewo vanhu vese kutobuda mudzimba dzokunomira kuti pamwe ndikuita munhu nepanga. Ndinenge ndafa. Wafa papi? Uyo uri mupenyu kulezo wakafa papi wewe? Zvekutoti pamwe pacho ndina kutombomhanya ndichita senikisvetuka pamwe ndingadende katofa tete because shuga yacho ndinenge tunati yawandisa. Muri kuzviona manje. Zvikuraza kuti maini yakanaka muri kuzviona manje. Problem yawo apa panoise apa. Because vanhu tiri kudzingwa madendo dzavari tidzinga makuta noise panapa. Amazvona. Because parodezera kuti ndakura ndakatobvumira kunzi pangone pamheno media ndira kuita panapa. Muri kuzviona manje. Foni yake ngaize kunyarara nekamutambiro aka handizvarwa sasika minyika. Unozvarwa sasika mubenzi chairo remberembe nemunhu because akajambira uko. Zviri zvenoise yefoni here ndichangoisa pasilent
asi kana rinyaya yekuti hanzi matambiro angu andinoita aya aiwaka vatambi vebhora chaicho vakagowesa vanomhanya vachinowira uko vachimhanya vachinosotukira uko saka indorambidza kuti zvaita sei manje yatonyanya naRonaldo kuno ndo zvandiri kuti inini tete panguva yekufamba kwevana iyi pari too much sensitive handimazinzwisisa kwakoti mwana akuda kufamba dai munhu akajambirawo akataseka mwana anobapinda musoro ndokuya ndiri kutaura iwewe ndokuya yakashata yacho kwakumbomira kusvika process yapfuura iyi handi munozoti vairasoko vanopinimidza miswi kuratidza kuti kazviri kuendeka handiti ndizvo mukaona vakupinimidza kapaya mojambirawo muchibatirira ndonange mukadaro zvinotonakidzatonzwanana chaiko zvinodatangwana vadiki ndiri tsoko here nini handisi tsoko kainini tsoko ndeuyu saka ndiri kumanidzwa kutamba papi papapa hazvinese kutenga cheni chedo isi inoita chete kungosungirira munhu apo haachatamba kwese kwari kufamba haende panoiza kuti piro kana mhene wechikoto chachasepa ura mapigona menini ingazvaapurwa wani kunzi maini yakanaka asi noizi nai sizvati kutaurira oni zvandisi kuzomborega tete because zvina kutaura zvemachena achandisungira nechena achandiuraya one day uyu ndozvandingagarire izvozvo bamnini imba yenyu yakanaka ishuga dzega dzinangokurungwa chete aiwa musatinetse dzingirai kumba ndozvamukaishiwa muchindinetsera pano